Hutano hwepfungwa chikamu 9. Kukosha kwekutenda nekupemberera hutano hwepfungwa. Nhasi ndinoda kutanga nekupemberera sisi Savana, ava vasvitsa makore 54, 54 years. Dai vasirivo nasisikiri, dai tese tisiri muchikwata chemubatira pamwe. Ndinoda kuti kuna Savana, Mwari vakuwedzere makore akawanda, ugoona vanhu vachiyambuka uye vari kushaikirwa nekushungurudzika, vachiwana zvipo mumatambudziko avo, sezvawakaita iwe kutora dambudziko rezvinodhaka ndokugadzira chipo chemubatira pamwe nemukoma wako Kiri. Ndinotenda Mwari nechipo cheupenyu hwako. Uwedzerwe pese paunotora uchipa vamwe. Makadini vehama, ndinoitwa Coach Fran, ndiri mbuya ndiri amai, ndiri muzvare Mandeya, ndiri mai Chuma, ndiri chipangamaza nokansela uye coach wehutano hwepfungwa. Ndinoshanda nemadzimai kuti wakwanise kutarisana nematambudziko eupenyu, vagokunda vagare upenyu hunovafadza chero zvakaoma sei. Kune vanoda kuziva kuti zvinogoneka sei, ngatibatanei neMothers United. Kune vanoda kuziva nezvinodhaka, ngatibatanei nemubatira pamwe. Mothers United iri kubatira pamwe nemubatira pamwe. Kazhinji muupenyu tine tsika yekungoona matambudziko tobva takanganwa zvakanaka zvakawanda zvinenge zviri kuitika. Hameno kuti ichokwadi here kwamuri, asi kwandiri ini ichokwadi. Tinogona kutohakira mweya wedambudziko tigoswera takaupfeka, uri pamiromo yedu, uri mutsoka dzedu. Wese watasangana naye anotonzwa kurema kwedu. Kakuhakira ikaka tinofanira kugona kukaganhura. Nyanzvi yehutano hwepfungwa Shezad Shamin anoti pane chiitiko chakaipa chimwe chete panodiwa zvinhu zvitatu zvakanaka kuti tisarambe takahakira. Muhutano hwepfungwa, kutenda nekupemberera ndo zvimwe zvezvombo zvatinazvo zvatinogona kurwisa nazvo matambudziko tikunde. Chimbotorai kanguva mufunge kana muchiita tsika yekutenda nekupemberera zvinenge zvafamba zvakanaka. Kana muchiita munonzwa sei? Kufara, kusununguka, kudzikama, runyararo. Ini zuva rega rega ndinotowana chandinotenda. Hazvinei kuti ndingave nezvimwe zviri kutambudza, asi ndikakwanisa kutenda nekupemberera zviri kufamba zvakanaka, mweya uri pandiri unenge wakareruka, upenyu hwotoendeka. Vadikani, kutenda kwakakosha. Vakuru vakati kusatenda uroi vairevesa. Kupembera kunoita kuti tiite manyukunyuku tide kudzokorora zvakare. Ndima yanhasi ndeyekuti titaure zvinhu zvitatu izvo tinopa rutendo nazvo, uye chinhu chimwe icho tiri kupemberera. Kana muine zvakawanda, aiwa tendai nekupemberera zvamunoda. Mukakwanisa kuita izvi zuva nezuva, hutano hwepfungwa hunowedzerwa. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tosangana muchikamu 10 svondo rinouya.